Tipano pa SlyMedia TV online patinokupa zvirongwa zvakasiyana zvirongwa zvatinofambira kuti tinzwe kuti zviri kuitika munzvimbo dzakasiyana sekuziva kwenyu masvondo apfuura takanga tiri kuGokwe nekuzhombe uko takanga tichitera nyaya yekufa kwamunyaradzi uyo akafa achipondwa. Munyaradzi akanga achita basa rekucherawo goridhe sezvinoita vamwe vakomana ava vanochedzwa kunzi makorokoza. Kufa kwake akafa achipondwa. Takaenda ikoko takanotaura nemhuri yekwaMuchechetere avo vari kunzi vane chekuita nekufa kwamunyaradzi. Tikabva ipapo tikaenda kuChidoma uko takanosangana nemhuri yemufi yamunyaradzi tikataurawo navo. Mhuri yekwaMuchechetere vanotiwo aiwa isusu sekuziva kwedu pane zviri kana zvitatu zvisina kunyatsojeka, dai matitsvagirawo driver ataura. Takatsvaga driver akataura. Takazonzwa zvakare kuti pakazoita dare iro rakaendwa kwaMambo Njelere. Takati aiwa regai titsvage driver zvakare tinzwe kuti dare iri rakafamba sei ikoko, muzvinzwire mega. Driver ndoratiro zita renyu makadi tiripo makadi kumatavumane. Aiwa tinotenda kuri sei Gokwe? Aiwa Gokwe kuri nani chose. Anditika hanzi nevanhu tiri kupei basa kuno kuSly Media. Aiwa ndakazviona. Makazviona ka. Anditika aiwa tinotenda kuri aiwa vakagutsikana nekutaura nekurondedzera kwamakaita nezvakaitika. Iye zvinezvi tabva ikoko tikuziva kuti mhuri mbiri dzakazonosangana kwaChief Njelere. Makanga muripo? Ndakanga ndiripo. Titaure zvakabuda padare iri. Okay, aiwa inisa driver vakandikumbira kuti ndinge ndiripo. Tikabatanidzwa tichisangana nemadzimambo maviri anoitwa Chief Samambwa nevanhu vake vanova vapari vemhosva, asi pakanga pane vabereki vapari chaivo vakanga vasara kumba. Tikaitawo Chief Njelere nesu timu yekuGokwe takanga tiripo tikasangana panzvimbo inonzi paMachengere panova paboundary paChief Njelere naChief Samambwa. Okay. Tiripo ipapo dare rakasumwa nemupurisa waChief Njelere achibva apa floor kumapurisa kuti apa atange kuparura. Pakanga pane mapurisa maviri akanga abva mukati menzvimbo yekwekwe. Pakasimuka umwe chete ndiye akatanga kuzarura dare achitaura pamusoro pekufa kwamunyaradzi, zvese zvairondedzerwa nezvakanga zvaitwa namapurisa kusvika azonzi akuenda kupostmortem. Chakazoti katyamadza nokutityisa ndechekuti vakazotaura kuti munyaradzi haana kuzokwanisa kuenda kupostmortem. Akanosvikako dokta vakaramba vakati aiwa state yaave haichaiti kuti apinde mupostmortem. Okay. Zvinova zvaipikisana nezvavakanga vambotanga kutaura pekutanga pavaitivo mapatsi amunyaradzi ese aripo ndozvakabuda kupostmortem. Saka izvi zvakazoita kuti vanhu vakanga varipo vasave nekugutsikana nezvakanga zvaitwa. Saka inini sadriver aida kubatsira kuti mhuri idzi dziyanane, ndakazokwanisawo kusimudza ruoko ndikakumbira kune madzimambo kuti ndimbobvunza dare pamusoro pane zvakanga zvabuda. Ndaida kubvunza pamusoro pekuti aiwazve ko imi mapurisa umwe wenyu wamuinaye uyo agerapo ndiye akasimuka akataura munguva yaakauya munzvimbo yeChidoma akati aiwazve imi vanhu imimi simukai munotora chitunha chenyu kwamakachiisa nokuti makanoisa chitunha chenyu muchiti hachina mapatsi, icho mapatsi akakwana zvinova zvakabuda kupostmortem. Simukai muende munotora chitunha chenyu nokuti hakuna zvemapatsi zvamuri kutaura izvozvo izvo. Ndikaendera mberi ndichiti aiwazve ndinotenda nedzidziso yamaita vamupurisa nekutaura kwamaita mati imimi munyaradzi haana kuenda kupostmortem. Aiwa zvinonzwika zvasinungura kunyange hana dzedu isusu nokuti isusu tanga takatogutsikana nechekare kuti aiwa ko mastitch ana munyaradzi kugotsi nepahuro maybe postmortem yakanovhurawo ichida kutarisa zvayaitarisa. Saka isoda kuti tizive kuti zvaasina kuatendwa zvakabvepi. Uyezve iyi mhuri yekwaMuchechetere payasimuka ichitaura yataura kuti havana chavari kuziva pamusoro pemaererano nokufa kwamunyaradzi, asi ivo pavakamboya kuChidoma vakanga vambotaura kuti munyaradzi akambonetsana nemwana wedu, vanetsana akarohwa rasa doro ravo, vakazomuuraya wesu hatizivi. Uyezve baba vacho vakazoendera mberi tiri kuChidoma vachiti munyaradzi
ane vanhu vakamuuraya vakatora mapatsi uyezve ndogona kukubatsirai kuti muwane vanhu ivavavo uyezve pane nzvimbo yakamboita sei yakambochengetwa akavhagwa nemupurisa akavhara kuti aendere mberi akati aiwa isu tauya kuzoyananisa vanhu hatina kuuya kuti tinzwe zvakawanda. Saka nhasi baba vakuramba takaungana kudai tiri mhuri mbiri tichizama kuti tiyananise. Saka chatingagadzira chii kana tichiramba zvatinenge tambotaura. Saka pakazosimudza ruoko umwe anova munin'ina wababa ava vemwana ainzi akauraya iyeyeyo vakasimuka vakataura akati aiwa pamusoro vedare ndinoda kuti mubvunzo wabvunzwa nadhiraivha ndiupindure zvokwadi tingarambe kana kuti tingaite sei, asi isusu information yatiri kubata ndeyekuti zvokwadi mwana wedu akaita sei akanetsana namunyaradzi mushure mekunge aradzirwa doro akamurova munyaradzi akabuda muhota asi akazomurega akagara kusvika zvese zvavo zvatakatsanangura zvaitika akati vari kupomerwa mhosva iyi kana kuti akati vakaita izvi aiwa chenurai mwana wedu, vazukuru vedu vatinogara navo ndo vakaita izvi, pane mukomana ne16 years 17 neumwe ne20 years ndo vakaita izvi, vatumwa nemabusinessmen kuti vaite basa iri nokuti mabusinessmen aida mapatsi vakati mapatsi tinogona kutokuratidzai vanhu nemapatsi acho vakaendera mberi vachiti aiwa mubvunzo wavabvunza wekusonwa kwemastichi aiwa tinogona kuupindura vakaendera mberi vachiti aiwa paseri pechipatara chedhonjani pane dongo riripo ndo pakatorwa munyaradzi akaendwa naye ipapo vachivhura vachitora mapatsi vanhu. Saka pakashandiswa umwe nesi wepadhonjani akapiwa mari kuti aite sei asone paya pavanenge vavhura ndo pakabva mastichi ayo. Saka vakazoendera mberi vachiti aiwa isusu tinogona kubatsirana namapurisa kuti tibate vanhu vakaita izvi, tivaratidze vanhu vakaita izvi, vadi vachenure isusu semhuri yekwamuchechetere. Vakaenda zvakare vachitaura kuti aiwa vakomana ivavo vakambotorwa nemapurisa vakanobvunzwa vambosungwa vabatwa kwekwe vachida kutiza kuenda kwavaenda vakabatwa nemapurisa vakadzoswa kuzhombe asi vakazoregwa vari kokumba. Asi chiri kuvashamisa ivo semhuri yekwamuchechetere zvanzi vakomana ava kuti vasangane nemhuri yekwamuchechetere vanenge vachingoita sei vachingonzvenga naizvozvo vaiti ivo zuro wacho musi wataita dare vaiti aiwa zuro chaiye vakomana ava vakugara vari padhuze nabusinessmen yarotasirwa kuti ndiani mapatsi enda rotoenda navo kudhorobha aitori navo kugweru akanovatengera zvaakavatengera achiitira kuti avaswededze padhuze navo vasaburitse information. Saka vakazoenderera mberi nekutaura kuti aiwa isusu mambo njerere vakabvunza kuti right imimi vanhu kwamuchechetere zvanzi makanga mazvipira kuti mubhadhare mombe nembudzi 3 yamaiti mbudzi nevana vayo 2 nemombe ko zvinhu izvozvo zviripi? Baba vayo vakazoti aiwa zvinhu mbudzi dziripo asi mombe ndakatengesa ndichiti ndiwane mari yekufambisa pamaprograms atiri kuita ese tichiuya kunoku nekuenda kumapurisa. Mambo vakati aiwa kana wanga uri munhu akazvipira unofanirwa kuzadzisa zvawakaita sei zvawakazvipira. Zvikanzi aiwa ndaida kuti mombe iyi nembudzi vabvise bhokisi pamba pangu. Zvikanzi sezvo rakatobviswa saka chibhadhara akazvikanzi mombe ina handichisina. Saka munin'ina wavo umwe akazosimudza ruoko akati aiwa ndinogona kuwedzera dzimwe mbudzi 2 dzoita 5 pamombe, regai timumboti pamukana titaurirane. Vakataurirana vakadzoka vakati aiwa mombe taiwana, naizvozvo tinogona kuti mombe chero nguva tiende tunoita sei tonotora mombe toya nayo kuti imimi pamunonotora chitunha kunzvimbo yekwekwe muchizoviga sekutaura kwazvaitwa nemadzimambo kuti aiwa munhu uyu mutemo unoti kana munhu afa ngaachengetedzwe, imi moendera mberi muchitaurirana pane vakaita izvi vobhadhara. Saka mombe yaya zvikazowirirana kuti namambo njere kuti aiwa isusu nemhuri yekwamvurumu hatingasimuki kuenda kwekwe kunotora chitunha imi musati masvika nemombe, munotanga masvika nemombe zvichibvira munogona kutonotora vakachema kuti aiwa isusu nguva inoyi yatifambei kuti tinotora mombe tidzoke nguva yaenda, naizvozvo tipeiwo mukana tinotsvaka fiyo tinomuka tichiuya nayo kuseni. Asi hapana chakaita sei, hapana chavakazadzisa. Saka naizvozvo dare rakazowirirana kuti mapurisa akati kana mune rubatsiro rwamungadai muchida tinokubatsirai kuti titakure munyaradzi auye kuzochengetwa sezvo kumochari kwaari kusisina kugadzikana kuine zviri kuitika. Naizvozvo tinoti imimi chifu njelele vachaita sei vachatakura mhuri yekwamvurumu
kubva pachemagora panonzi pabhuru munenguva dza6 mangwana yakanga chiri china ichi last week zvikanzi neFriday mureko wamvurumu ichatakurwa kuti iende inotaurira munyaradzi akwanise kutakurwa auye kuzochengetwa sezvo rinda rakanga richingori rakaita sei rakavhurwa. Naizvozvo pakaitawo vamwe vanasekuru vamunyaradzi vasina kuwirirana nazo vakambozama kutaura kuti aiwazve isu toda kutevedzera kodzero dzemufi nokuti akatiudza zvamakangonzwa kuti tikaita izvi tinopera, asi dare rakangozosunga kuti ngazviite sekuita sei sezvazvarehwa. Takazoparara todzokera vamwe nevamwe vaenda kwavo, asi mapurisa akanga atotora vanhu vekwamuchechetera vaviri achiti aiwa imimi chihandei tinokukilirai mombe iyoyoyo nembudzi kuti mufambe nazo zvakanaka, vakatisiya tiripo vakaenda. Vachimirira kuti munyaradzi achanotakurwa muzuva rechimangwana, asi pana sekuru vacho vamwe vasiri sekuru vamunogara mutaura navo vakuru avo mwana wavo mukomana ndiye akazoti tasvika kumba topa vanhu feedback yekwatakanga tafamba taenda kumataraya akati aiwazve inini ndinoenda kumasowe, saka zvanga zvakadii kuti timbotanga tambotsvaka gwara rekuti titungamirire kuti zvatiri kuita chaizvo zvinobuda here kana kuti mufi anozvitendera here timbobvunzirawo. Asi vanhu vakangozvitorawo kuti hazvina basa, vakasarudza kuti aiwa iwo uchatoenda nana baba vako vaviri namai vamwe chete munodii munotaurira kuti chitunha chisimuke. Akabva ati aiwa ndoenda kupi, ndoenda kuchechi. Saka vana sekuru vakazomuka kuseni vari vaviri vakafanofamba vachitarisira kuti iye anobatana navo, asi iye akazofondera vana sekuru vati fambe achivabvunza kwavakanga vari achivaudza kuti aiwazve hazvikodzeri kuti muende nokuti ini pandakazonosvika kuchechi ndakangosvika ndichibatwa nairoro shoko rokuti zvamuri kuda kuita izvo dai masiyana nazvo nokuti muri kupikisana nomufi munopera kufa. Akavafonera kuti vadzoke, vakadzoka. Vakati manje isu tatataura nachifu zvikanzi aiwazve ini nhamba dzachifu ndinadzo ndinoita sei ndichataura navo. Akabva afonera chifu ipapo achivazivisa kuti aiwa isu semhuri hatina kunyatsogutsikana kana kuti hatisi kunyatsobata pamwe chete vamwe vari kudhonzera kusati achida kuti mumbotipa mukana wekuti titaurirane tibude nechisungo chimwe chete. Saka mambo akati aiwa kana zvakadaro imimi itai semhuri zvanenge zvabuda mozoita sei mozonditaurira. Sakawo pasinawo nguva vakata foni pakangogagwa maminesi mashoma mambo akabva fona zvakare zvikanzi ramuri kufamba naro rinenge iro aiwa imimi chimbomirai makadaro nokuti inini ndafonerwa kuti ndiye kukwekwe uko chitunha chaichiya nhasi chamuka chiri pai chiri panze. Saka hakuna kumira zvakanaka, saka ndokwandava kumhanyira kuti ndiite sei ndiende. Uyezve ndichaenda kunoona mukuru wemapurisa kuti aiwazve mapurisa ngaite action panyaya iyi, vanhu vakapara mhosva vabatwe nokuti zvabuda kudare zviri kuratidza kuti vasungwa varipo ende vanobatika nokuti mawitness aripo ari kutaura kuti zvinobuda saizvozvo. Saka mambo vakazoenda muguta rekwekwe. Mambo vaenda muguta rekwekwe vakaita ese maprocess avaita kusangana nemukuru wemapurisa nekuita ese maprocesses, vakazopedzisira vakufona Friday iyoyo manheru zvikanzi aiwazve imi vemhuri yekwamvurumu taona zvakakodzera kuti aiwazve neprogramu iripo iyi nezviri kuda munyaradzi aiwa regai timbotedzera zviri kudani zviri kuda munyaradzi ambotanga aenda kupostmortem nokuti kuno kwabuda chisungo chekuti akufanirwa kuenda kuHarare kupostmortem sezvo postmortem yebhulawayo isina kubudirira. Vakazopa go ahead yokuti aiwa imi michiunganai semhuri muchivhara muchifutsira guva tomirira kuzonzwa kuti iye munyaradzi anenge achiti chii. Saka kutaura kuno nemusi weSaturday guva rakabva ravharwa, guva hakuchisina rakafutsirwa rine duri mukati. Asi iye munyaradzi takanzwa kuti ari kuenda kupostmortem, vaitaura kuti anoenda zuro, saka isati taona information yekuti tinzwe kuti akaenda kupostmortem here. Handiti mapurisa mhuri yekwamuchechetere kana kuti hama yekwamuchechetere yataura watingati umbo wakaita saiwoyo kuti vazukuru vedu uye vazukuru vedu vari kutofamba nemumwe businessman ari kufungidzirwa kuti ndiye akanga achida zvaaida pamutumbi wamunyaradzi. Vakati chii vapiwa umbowo iwoyo vachitaura pamberi pedare nekuhama mbiri idzi? Mapurisa apiwa umbowo iwowo vakaratidza kuti vafara, vakanyora pasi vakati aiwazve ndo zvanga tichitsvaka. Saka isusu tichibva pano takutomanya kunoita action panyaya iyi kuti vanhu ava vabatwe vaburitse umbowo, nokuti ivo vana sekuru vacho vakati mukanyatsobata zvakanaka vakomana ava zvese zvinobuda. Vakati aiwazve chiregai tiite sekuita sei saizvozvo, nemadzimambo vakakurudzira kuti aiwazve imapurisa information yanga muchiti hamuna muchichemera yavepo michiregai kugarira nyaya. Ivo
tendawo kuti aiwa zvazvadai tave nepekutangira. Anditi muri kwaMuchechetere sekutaura kwavakaita vachitaura nesu isusu zvandakazombokuudzaitawo tiri kuchidowa vaiti imimi ndima kanga mine umbowo hwese hwezvakanga zvaitika muchibva nechitunha chamunyaradzi. Makazoona here mukana zvakare wokuudza idzi hama idzi dzakanga dzauya kudarira mambo maitikiro akaita zvinhu kuti muzosvika pakuisa mutumbi wamunyaradzi pamusha kwaMuchechetere? Kutaura chokwadi mukoma, tapfuma nei muri yekwaMuchechetere ndakasimuka ndikati aiwazve inini ndini driver wamunongonzwa kuti drive. Ndasimuka kuti ndisinungure vamungadai mungaitire zvigumbu pavari kuti ava ndo vanenge vakakonzera izvi zvakataurika ndichinzwa, and inini ndikati handichakwanisi kuenderera mberi nebasa rekutakura munhu anotaura isusu tichiti munhu akaita sei akafa. Uyezve imi muri yekwaMuchechetere taurai chokwadi kuti musunungurwe kana muchitaurirana muchiripa nezvamunenge muinazvo mukataura kuti aiwa isu pari zvino tatawana zvakadai. Hama idzi dzaigona kuti dzobvunzira kuna munyaradzi otaura kuti vokusunungurai here muchitsvaka zvimwe kana kuti anoramba akadzvanya. Asi imimi kana mukaramba muchiita nharo nemunhu mufi uyu zviri kureva kuti imimi hatina kwatinenge tichiinda, uyezve imi nevekwaMvurumu hakuna zvamunenge muchiita, panongoramba pane makakatanwa chete. Saka ivo vakagamuchira vakati aiwa tinotenda driver nedzidziso dzamatipa tichaita saizvozvo, tichagara pasi nevazukuru vakaita izvozvo toona kuti toita sei, uyezve vachibatsirana nemabhizinesmen nevamwe nemapatsa aya kuti tione kuti zvingaitwe sei kuti mungava uyu uitwe munyaradzi achengetwa. Vakazvigamuchira. Anditi sekunzwa kwenyu imimi ndimi mugere nemhuri idzi kuGokwe, hanzi chitunha chamunyaradzi chiri kuita sei kumochari kwachiri kukwekwe? Tungonzwa makunga nyaya dzinonzwa kuti dzinongobuda dzakasiyana-siyana. Imimi muri ikoko muri kunzwawo zvikunzi chiri kuita sei? Already tiri pamachengere patainge tichisangana tisu takatanga kusvika nemhuri yekwaMvurumu panzvimbo yekwamachengere nenguva dzatanga taurira kuti nenguva dza 10 munhu wese anenge avepo, asi takasvika tikaona pasina auya. Pakazoita imwe hama yekwaMvurumu inogara munzvimbo yeDhonjani akazosvika achitaura zvimwe zvakatyisa akati veduwe tiriko kuDhonjani kuswera zuro pane chiitiko chakaitika chiri kukatyamadza kana nesu nanhasi. Zvanzi takanga tiri pamashops nemapurisa amwe tichiatenda sini yemotikari imwe yakanga yangofamba uye kanorova shop. Pakaita mbudzi yakasvika zvanzi yakabva nekombi mukati meguta reKwekwe yakangoonekwa vemukombi mbudzi tema ichitaura kuti ndiri kuenda kunotora mapatsi angu. Zvanzi mbudzi iyi yakanosvika ikaburuka pastation ikati pangu ndasvika, ikafamba ikaenda pana bhiridha wabusinessman ikataura kuti kwanzi ndoda mapatsi angu, ikaenda pane umwe musha ikataura kuti mapatsi angu, ikayambukira kwanzi mhiri ikanzi baba havapo, ikarara vakazouya ikavaudza kuti ndoda mapatsi angu, haina kuzoonekwa nekwayakaenda nako. Ndo chiitiko chatakanga tanzwa ipapo tikati maybe pamwe pane zvaari kungotaura, asi chifu vachiuyawo vakati aiwa tichida kuti tivapire nyaya, vakati aiwa nyaya iyo ndatoinzwa nechekare. Saka uyezve naizvozvo kuti kwanzi zvitunha zviri mukati mumasherefu zvinowanikwa zvakazadzwa pasi mukati mochari, kana kuti iye munyaradzi anowanikwa ari panze pemochari asiri mukofini maanenge ari. Saka zvanzi ndo zviitiko zviri kuitika mukati menzvimbo yemochari. Saka ndo zvavaiti kwanzi aiwa ngatiitei mukomana anochengetwa. Saka vekwaMvurumu vakati muchiona zviitiko zvakadai isu tamuchengeta, achati isu tamutora nenharo kwaari kuda kuti arwe hondo yake, achapedza isusu vanhu vekwaMvurumu. Saka naizvozvo isusu kutya kwamuri kuita kubata ndokutyawo kwatinoita, nokuti isu hatina rudzi naye. Dai angari wedu wekwaMvurumu aiwa watine rudzi naye muyeradhuwe taikwanisa kuita sei, taikwanisa kumubatsira kana kukumbira kwaari. Uyu hatina makumbiro atingaite nokuti hatizivi dzinza rekwake. Tichitaura nemhuri kwaMuchechetere nezvamataura izvi tichivapo tichivaruma nzeve kuti tiri kunzwa kuti chitunha chamunyaradzi chiri kuita zvakati. Ivo vari kuti hakuna zvakaita saizvozvo. Imba mataura kuti izvi zvakaitika kuDhonjani ndoko vanogara kao. Zvichiitika ikoko saka kuti havasi kuzvinzwa, vari kuzviignora, vari kuita sei? Aiwa matauriro aita munhu akabva iko ati aiwa kuzviziva vari kuzviziva ndo zvatosunda kuti vasimuke vauye pano mutaurirane. And pavaitaura mapurisa akangoti chitunha chiri kunetsa kumochari havana kuda kubuda pachena, asi zvakazonobuda mushure mekunge vataura nani
chifu vakuchifona kuti aiwa indafonerwa kuti chitunha chachanzi chiri kunetsa chiri kutomuka chiri panze ndokunetsa kwaita nekutomuka zvimwe zvitunha zvakakandiwa pasi mukati memochari ndopatakazoziva ndokunetsa kwacho saka ndozvakazovapusha kunyange zvavaitsitsika vafonera ngoti haya hatina mbunza zvinhu zvakaita saizvozvo ndo zvakazovapusha nokuti mukatarisa vazhinji vanobvako kunyange vamwe nemabhizinesi vanoshandawo kunzvimbo kwatiri asi vane mashopu kunzvimbo ikoko vari kutaura kuti mabhizinesi haasi kufamba zvakanaka uyezve munzvimbo zvinhu zvedu hazvichafambi zvakanaka vedu vedai maita kuti pamwe mukaviga munyaradzi pamwe mweya wake ungazorore ukatadza kuramba uchitenderera mukati menzvimbo nokuti zvakuitika zviri kuratidza kuti aiwa munyaradzi akaurawa munzvimbo iyoyo sekuona kwenyimi mapurisa achaita basa nemazvereombo sehwapo kana kuti kwaingokutaura kwepadare kuona kwangu inini mapurisa kuti nditi angaita basa nemazvo nekuti pari zvino patave nhasi tatove nechitatu kubva musi wechina hatisati tanzwa any information about nyaya iyi yavakanga vati takutonoita action uyezve nekutaura kwavakanga vaita kuti aiwazve mombe yavatori kubvisa nembudzi takutomanya kuti dziuye ndisi takunoclear zvinotouya havaregi saka tiri kuona kuti hazvisati zvauya nanhasi saka takutoona kuti apa nyaya iyi hainyatsobuda nemazvo nokuda kwokuti vanenge vari kurerekera divi rimwe chete rinova divi revapari vemhosva kufa kwamunyaradzi nezviitiko zvakazoteera vanhu vekuchidoma vagere munharaunda vari kuzvigamuchira sei vanhu vemuchidoma vanzwa kufa kwamunyaradzi zviri kuvarwadza nokuda kwokuti munyaradzi takakura naye mukati menzvimbo yechidoma hapana anga asingazivi kunyarara kwamunyaradzi uyezve zita rekuti munyaradzi raireva kuti ndanyaradzwa gogo vake vairatidza kuti ndanyaradzwa nekuti mai vake vachipona vafa vakandisiyira ronda remwana uyu saka ndiye wandichaonera mai vake paari ndichachengeta vakachengeta sekutaura kwatakaita vachimupa mukaka wavo nekumupa mukaka wemombe kusvika ayaruka ari mwana akakura mukutambura saka vanhu vese vanoti vakanzwa kunyange ichitaurwa nyaya munyaradzi unongoona chero asina kukamana munyaradzi misodzi ichierera nokuda kuti vanoziva kutambura kwakaita mwana uyu uyezve nekunyarara kwakanga akaita uyezve akanga asina munhu waaitadzira akanga ari munhu wokungofara nevanhu akangozvinyararira asina pamuromo saka vanhu nanhasi zviri kuvarwadza zvokuti tiri kutarisira kuti musi unonzi munyaradzi azobvuma kuti achengetwe parufu apa pachange pana vanhu mavhune marara nokuti vakawanda vari kubvunza vachingoti motiudza kana zvinge zvaita nokuti tinoda kuona kuti chokwadi munyaradzi wachengetwa here chokwadi munyaradzi wafa here nokuti havasi kunyatsozvigamuchira vati tichazvigamuchira kana tichinge tazoona rinda kuti mave nemunhu aiswa mukati umu ndokuti tizvigamuchire kumhuri yezimbabwe driver mashoko amungade kuvasiyira nechidzidzo chiri kubva nemafirwo nemarwisiro ari kuita munyaradzi ndeyekuti chii ini mashoko anengade kusiyira kuvana vezimbabwe ndeyekuti vana vezimbabwe kunyange tatadzirana kunyange taita sei ngatitsvakei vayananisi vanotiyananisa tirege kupfudza mweya woumwe munhu nokuti munhu nehuku chinhu chakasiyana tarisai mune zvazoitika nhasi ini ndiri umwe weavo vakanga vasingatendi pazvinhu zvekuti vanzi munhu akafa angawanikwa achitaura asi ini ndakazinzwira nedzangu nzeve mhuri yezimbabwe saka naizvozvo ndagutsikana kuti aiwa zviriko zvinoitika kunyange takazviona pamhuri yekwachokuda tikangotiwo anenge masaramusi asi apa ndakazvionera ndikazvigutsikana ndikaziva kuti aiwazve munhu haafanirwi gurirwa upenyu hwake munzira kusiri kuda kwaMwari saka naizvozvo ngatidzidzisei vabereki ndinouya kuvabereki kunyanya kuti aiwazve ngatiregei kutunidza vana kana vachiita musikanzo tichiti ava havatangiki vana vanozivikanwa nokuti musindo vanoita wangu haanzarwo saka naizvozvo zvinoita kuti vana vazokusvitsai muna taisireva nokuti kana zvazodai so inenge isisiri mhosva yemwana chete isisiri nyaya yemwana chete inenge yakubata nemive mhuri yakuparadza pfuma zvanga zvichiita kuti imimi nemhuri muone kurarama zvinenge zvoparadzwa makubhadhara ngozi inenge yapinda mumusha nokuti ngozi inenge isisiri yemunhu mumwe chete inenge yave dzinza rese saka zvinenge zvakubata kunyange vaya vakadzikama vasina ruzha nevanhu saka naizvozvo ndinoti kwamuri mhuri yezimbabwe ngatirayirei vana tikudze vana mukati mekufamba nenzira negwara rakanaka anditika tinoziva kuti vanhu vakungoti driver
chimbovaudzai zita renyu rizere kuitira kuti kana panozotaurwa sene mubvunza asi baba vako ndo driver kana kuti sekuru vako ndo driver zita renyu chairi rekuzvarwa riri pachitupa rinonzi chidriver right vari kunzi driver vana ava inini pachitupa chaipo ndinoitwa inini vanoziva vakawanda vanoziva kuti ndinonzi Mawana Clapperton ravanonyatsoziva remberi ndinews saka it's Mawana Clapperton news ndo mazita ari pachitupa okay pande panews rakabva kupa apa news zita rekuti news iri mukoma wababa vangu mukuru anonzi News Mawana ndiye akangoti kwanzi mwana zvago akafanana neni chiso chake saka ngachitora zita rangu ndosaka rakazonoiswa kuti news mberi apa but maona kuti ne basa racho ramuri kuita reudriver rekuti ramuri kuzikana vachinji aiwa ndiri kuzinzwira izvo ndiri kutevera pafacebook page penyu ndichiona macomments evanhu kuti vari kuti aiwa driver ngajoine nokuti ari kutsanangura nomo haana pari kuchedza aiwa pamwe ndosaka ndakapiwa zita rekuti news nokuti vaiziva kuti pamwe ndoita sei ndichadzitsanangura saizvozvo asi ini zvangu basa rangu ndiri mudzidzisi aiwa zvinotendwa yakaitwa nehamo daiwa uyu mwana akafanana neni ngatipedzere kuti news asakazoti pamberi apo nengomba kwenguva achazova negari panews zvakare achizadzikisa zvinenge zvaitika sekutora waita mudzidzisi kunzvimbo yavagere asiwo semunhu ane chiguruguru kana kuti mota dzimwe dzenguva ndo semunhu wemunharaunda ndo vanokumbirwa kuti aiwa tachikumbira kuti mota yenyu itibatsiro zviri kana zvitatu yakazokumbirwa nemhuri wamugurungu aiwa handi unotakurawo mutumbi wehama yedu zvakaitika mazvinzwira tiri pano paSly Media sekutora kwatinoita kana muchida kuzvinzwira chaidzo nhau dzinenge dziri kuda chamunongoita kusubscribe kana kulaika page yedu kuitira kuti pese patinenge takuburitsa nhau idzi munobva manzi iyo zvakubuda kune vamwe sekutora ramadaita vanozana enifa mutumwa vanozouya vosokutora pavanenge vachida kana pakataura driver panonakidza vobva vakupai saipapo ana enifa vayamavabvunza kuti saka kuperi kwacho kwakazoita zvichinzi chii zvakazomira kunzi chii vanenge vabwira zvakare kuti tikupei nhau idzodzo vanhu vakaita saiva totaiwa iri harisi basa rakanaka kana muchida kuzvinzwira tinogona kupaiwo nhamba dzadriver dzaNewsman vofona kana kudriver meenda kuchidoma kugokwe kana kudombe munozvinzwira kwete kuita nhau dzekuba nhau hadzidiwe nhau hadzigadzirwe nhau dzinotsvagwa nekuti zvinenge zvaitika semapiro atinokuita pano paSly Media zita ndinonzi Robert.